ndakumangara ngapi pamusoro imama ndinofunga ndine nguwa yakati rebei ndiri kuuya pano nekuda kusanzwisisana nevakomana vana Nyamahwaya. Saka nyaya yangu iri kuti andakarupota ndigurure kana madana taura nyaya yamauya kuba. Yes, ndio ndiri kutaura izvo. Kwete kuti ndine nguwa yakawanda makauya nenyaya dzakasiyana. Saka taura yamauya ndio zvino pamwe zviri kukonzeresa saka zvinofana kujeka kumunhu kuna mambuti wakanaka. Yakasiyana izvo. Right. Ndakauya pano mambo ndichinge nditaura nesoko rekuti ndakarohwa naAndrew Nyamahwaya. Takasvika yangari manheru, ndakasvika mangwanani, ndakamuchingamidza namai wake mangwanani. Kubva kauya muzukuru wake mangwanani. Iye akazouya ari manheru neru, right pakanaka vana muti yes boy. Iye anombozvirumbidza zita rake kumashure kwanzi boy. Yes boy. Saka iye akati handisi boy. Ndiri kukutsvaka, ndiri kushaiwa saka ndakubatira pano. Ndiwe ndakagara pabhenji, akabata bhenji ubva kudibura, kubva ndagwa. Kubva ako bva ndibata gumbo, bva nditeteredza mandisa muroad. Ndopakaenda kutema muti uyu. Vatanga kundirowa kundiponda. Apa ndikumutaura ndikati kana wandiuraya, mhuri yako ichafa kutambura. Kubva andisa bhutsu, ndobva ndibvisa mazino aya. Right pakanaka. Ndibva ndange ndiri kutopukuta musoro wangu neheti iyo nanga ndinayo. Iri bhachi remukadzi wake hatina basa nazvo mukuti tinopamana channel. Ndiri kutaura kuti pane nyaya ndoda kuti azive murume wake. Yes. Right. Ropa iyi nderangu iyi. Haiti panga azouya wamwe watu hatikuda umbowo ndakanozvimirira. Kana kusina mbowo inoita sei? Ndozvimirira. Nozvirapa ndega. Ndizvo zvandakapinza fotopo. Ndakazosumuka ndikaenda kupolisi. Ndikasvika ndikapinza nyaya yangu polisi. Ndapinza nyaya yangu polisi. Kwatida kubata mukoma napinde mukati. Ndikati musamubateba. Ngaabhadhare fine. Inini ndozvirapa hangu ndega. Nepamusana pekuti ndakaramba kuenda kuna dhokota. Mapurisa akada ndiende kuna dhokota ndotariswe kuti nyama dzakaringana here. Hungu kana ndichinzwa kuti apa paundikonza nekuponda wandakaita hazvina basa ndichapora nekuzvirapa ndega. Uyu ngaaregere hake. Saka ndakazoya panipinza nyaya yangu ndo zvakaitika mambo mukati. Tazvinzwa. Saka isu hatigoni kutonga munhu pasina tsamba yabva polisi kuti akabhadhara fine. Saka ndakasumuka shuwa ndikaenda polisi. Ndikasvika ndibva ndapiwa tsamba yekuti akabhadhara fine. Ndikasimudza tsamba iyi ndikapinda kuna mupurisa. Ndio iyi tsamba iripo. Saka ndio mashoka ndakapisa mazino mawiri. Hongu mambo akabhadhara $30 iripo. Saka nyaya yatakutonga ndeye compensation yekubhadhara mazino euyu. Hongu. Mangani mazino? 2. Kuzi mutemo wezino 1 imombe. Zino 1 imombe. Kuti muruda yakazvitonga kudhara. Munhu akatongwa akaenda kwaMajor Street. Munogona kudzoka kuti kwamambo tomusungira munhu iye necompensation achibhadhara. Wabva kwaMajor Street. Saka kureva kuti baba awada kubhadhara mazina amaira makabvisa. Faindi yamakabvisa kureva kuti makabvuma kuti makazviita. Saka pamucharambi chamakutokumbira kunoyo kukumbira kudzikisiwa. Iya makabhadhara kubvuma makatobvuma kuti makamurowa. Chamakuita pakukumbira kuti Shamwari ndidzikisirewo. Amucharambi kuti hana kurowa nekuti makabvuma kumapurisa pamabhadhara fine. Saka apa chakudiwa ndechekuti mutocheme kuti ndidzikisirewo kana obvuma kana kuramba. Kana aramba mutongobhadhara zviripo ichi. Ndakamboenda kumba ndichiti sorry sekuru inini zvakaitika musi iwoyo ndezvekuti wanga uri musi 25 ndibva kubasa. Wakandishedza zvesho zvauri kutaura. Asi chakaitika ipapo ndechoti ndakati sekuru musandishedze yenyuba nokuti tine matara ariko asati apera. Aromashuri. Saka mukandishedza imemi sekuru hazviiti ndikabva ndatiza ndikabva ndapinda pagedhi. Ndichipinda pagedhi ipapo ndopakandirowa negedhi iroro. Mazina angu nanhasi nemanotobernekawa. Kubva ipapo handina kuzoziva kuti chii chakandibata kuti ndizomurowe. Ndosaka ndakaenda kokumbira ruregero kuti sekuru inini zvakaitika ndinoziva kuti zvakafamba sei. Baba makabvuma kubhadhara fine. Mapurisa mukati uyu ndakazviita. Uyu muroyi wamakaita atora mushamu obva auya aitaura kuti shuwa ini ndakarohwa. Muri kubvuma mhosva yenyu kuti ndakamubvisa mazino mairi. Ini ndati zino 1 imombe, zino 1 imombe. Kuwirirana kwenyu muri 2. Ndimi tatsanangurirana kuti sekuru wangu
kana abvuma chichemo, asi mudare rangu ndinoti imombe mbiri. Wabvisa mombe mbiri, 1 ichauya kuno kuna Changamire, 2 dziri kuenda kumazino awabvisa. Ini ndofunga ndambotaura kuti kurwa kwasarira imbwa nemakudo not 1. Tuwirirana ndatichi kurwa kwakasarira mombe kuvanhu chaivo garisana itauriranayi sekuri garai apa ini ndakutadzirai ndiri mwana wenyu nditongei, obva atonga obva ataura zvaanoda. Mungadai musina kuuya kuno izvozvi ndaakutokuomeserai pamusana pekuti ndaona kuti muri kuita muchiti ndikakuti iwe bvisa kahuku iwe bvisa mombe muri kudheerera. Ndoda kumbokuswinyai munyatsozwa kuti ndinoswinya here, ndiri nganya here, ndiri gonye ripi. Zvandareva ndizvozvo. Dokta uye nawe wanga watitaura ezino rako kumapurisa haina ukiremwa kai saka uitauriri ndibva ndamuzivisa ari pano mukomana nozoti hanzi zita rangu hanzi n'anga handitika bhachi akandisemura tiri munzira nyaya tinofunga yakasolvha ichapindwa uko. Saka ini ndichaenda kosona bhachi iri ndikasona ndakamuti uya utore usone yako muroora wondzosera bhachi rangu ndinofunga rusika madziro. Saka inini ndichasona bhachi iri ndichasona muroora nemhuri yake ngekuti hausi kuda kubvuma nyaya yangu. Yes. Pamusoro baba ndoka ipapo pamusoro imambo vari vairi ndo vane mhosva yekupopumana, saka takanotora mombe dziya idzi dzekupa baba wakabunga wapumwa zvakafamba musi wa 11. Saka izvino zvipane 20 days havasati vaita apiro. Chamutauri basiya zvakadaro. Endai. Saiwa.